rwiyo rwandanyora 130 ndachida 106 anyway mwari atipe ipopo hazvina basa mazvita nokuimba kwakanaka saka ndinokumbira kuti mutiverengere hedu zviverengwa zvedu ndinokumbira kuti zviverengwe kubva yekutanga Wakorindi neyechipiri imwe dziyo mombomira muverengi wedu ndozvokuti iverengai. Amen. Amen. Mama. Chiverengwa chedu chekutanga chinobva kuna 2 Wakorinde chapter 9 verse 6 to 9. Chiripo ndechekuti munhu anodyara zvishoma achakohwawo zvishoma, anodyarawo zvakawanda achakohwawo zvakawanda. Mumwe nemumwe anofanira kuita sokuzvisarudzira kwaakaita mumwoyo make, kwete saasingadi kana saanomanikidzwa, nokuti Mwari anoda munhu anopa achifara. Mwari anogona kukupai makomborero ose akawanda kwazvo kuti nguva dzose muve nezvinokwana, muchikwanisawo kuwana zvinhu zvinodiwa pamabasa ose akanaka. Sokunyorwa kwazvakaitwa zvichinzi, kuvarombo ndimupa negombe, urarami hwake hunogara nekusingaperi. Iri shoko rateni. Tinotenda Mwari. Chiverenga chechipiri chinobva kuna Marko 3 verses 10 to 12. Uyai nezvegumi zvakakwana mumba mekuchengetera zvinhu, kuitira kuti mumba mangu muve nechokudya. Nezvo mundiedze henyu, ndizvo zvokutaura tenzi wehondo nehondo. Muone kuti ini ndinorega here kukuzarurirai mahwindo okudenga, ndichikudzorerai mafasha emakomborero. Ndichakumisirai mharadzi kuti irege kuparadza michero yenyu, irege kuparadza michero yevhu renyu, uyewo mugirepisi wenyu muminda hauzotadza kubereka. Ndizvo zviri kutaura tenzi wehondo nehondo. Ipapo marudzi ose avanhu achakuti muri vanhu vakakomborerwa, nokuti muchange muri munyika yorufaro. Ndizvo zviri kutaura tenzi wehondo yehondo. Iri shoko ratenzi. Tinotenda Mwari. Aitavhu mwanangu nekuerenga hanzi ndiwo mufaridzo wekutanga. Vadikani, mufaro wangu kuti ndiwe pamberi penyu. Ndichinzwa timu iyo yekuti rudo, ndofunga pana 2 Wakorinde apa pa9 pacho pa1 panoti rubatsiro kubatsira vamwe maKristu. Saka ini ndabva ndati aiwa, ndizvo kubatsira vamwe maKristu. Ndabva ndati ini kupa munhu wese, soro wangu ndaita kupa munhu wese waunoona iwe kuti anoda kupiwa. Kupa ukushuwa kunoda rudo kutanga. Kana tiine rudo tinogona kupa. Manzwa pavhesi 6 apo wachidaro kuti Mwari anofara kuti upe, unofanirwa kupa. Hanzi uone chinhu ichi chiri kutaurwa naMwari. Ndimambo Jesu ari kutaura iye kuti chionai chinhu ari muWakorinde, onai chinhu ichi chakanaka kudai kupa ukuka. Kana uchiuya nezvipo zvako, ndotanga nekuchechi, wauya nezvipo zvako kuchechi, zvanzi unouya nechipo ichocho. Tiri kumba tinoziva tese kuti takadzidziswa kuti kana tichiuya nezvipo tinofanirwa kunamatira uri kumba ikoko. Wonamatira chipo chako, wonamata zvaunoda kutaura naMwari wako. Hanzi woisa mubhegi. Kana wamubhegi wamuchechi imomo, woti izvi zvipo izvi zvanda chakawandisa ichi. Umwe pamwe unobva ati wamboona here kune zvinhu zvakanaka zvakazodai zvokudii izvi mari yaizokwanikwa. Wakuchinja tichaenda kundiyo. That's why ndaisa nziyo, ndiyo iri kuna nziyo.
zvanzi izvo unenge wafunga izvozvo Mwari anozviona. Ipa izvo wafunga nekuti anobva akunyora kuti uri kuda kupa zvakati. Ende hanzi tisape nekunyunyuta, ngatipe nemufaro. Mwari anogamuchira izvauri nazvo. Usazope kunenge kumanikidzwa. Aiwa, uyai tipe nemufaro, uyai tipe nemufaro, tichida kupa Mwari wedu nemwoyo yedu yese. Zvanzi munoona izvi zvaanokuitirai Mwari. Hanzi anovhura mafafitera, anovhura mawindo, mafafitera mawindo, anovhura mawindo, oita zvipo zvekudururira kwauri kana wapa nemwoyo wako wese nepfungwa dzako dzese. Uye Mwari anokupa. Munoziva tinomboti hatina zvinoizvi kuti fanika semazuva ano tiri kuda kuenda zuva raMai Maria. Vatungamiri wedu ava matreasure vanenge vachidaidzira tipeiwo marikani, tipeiwo marikani wedu weyo, itaiwo ningi kuti tisazonetseke. Ndiro basa iro riri kungodaidzira mari kuti tinoiwana kupi. Wakutonyunyuta kana ukapa nemwoyo wako wese nepfungwa dzako uchizvida iwewe. Mwari anokupa ufunge, anokupai wedu, anotipa. Zvanzi ngatiuye zvipo zvedu. Ende hamusi muchechi mese, that's why ndati ni vanhu wese. Tinoona even kumisha kwatinogara mumafamilies, maneighbors, kana unoona vamwe vari kutambura stereki. Inzwa kupa. Hauzopi uchibva wasara usina kana chimwe chinhu. Aiwa, izvo zvishoma izvozvo kamura wopawo paunogona. Mwari hanzi chimbondiedza imona. Hanzi anoita zvekudururira. Achidururira isu tinofunga kuti kana akutidzorera Mwari wacho akutipaka achatipa mazimari kana kuti tigohwina marotari, vanotamba marotari tigohwina. Mwari anokupa zvakasiyana siyana. Iwe ipa twese utoinato kwete mari chete. Twaunozwa kuti ndiri kuda kuzwa kupa. Hanzi anokudururira zvakanaka. Mwana wedu anodururira makomborero. Kuona vana vachifamba vachienda kuchikoro, vachiroorwa, vachisevenza, makomborero Mwari unotipa zvese. Hanzi anotoita zvekudururira. Tikaenda kuna Marakai ukoka kunonzi uyai nezvipo zvenyu, uyai nezvipo zvenyu zvakaringana muimba yaTenzi. Toenda munhingi mumba maTenzi muya nezvipo zvedu zvakangoringana izvozvo. Hanzi muchimbondiedza imoni zvandinokuitirai. Vadikani, uyai timbomuedza Mwari. Ini ndinozvidoi. Promise yaMwari hainyepi. Isu vanhu ndisu tinonyepa. Wakati ndinokuitirai wanotiitira. Wanotipa nemwoyo wavo wese. Wakatipa upenyu wani. Wakatipa zvatiri izvozvizvi. Wakatipa zvose zvipo zvatinazvo. Rudo rwawo. Saka isu tinotadza kubvisa kandinako. Munoziva ndanga ndiri kufunga mharidzo, ndafunga rimwe gore ndiri kumusha kudharawo tichiri kusenza tiri muHarare, masende acho achiri kubatana. Hazvizi unopa nekuti une business kana kudii, kana kuzvionesa kana kuzviita sei. Ida ipa nemwoyo wako wese uchikumbira kuna Mwari. Saka ndaiti ndikaenda kumusha chembere izouya kuzotikwadzisa vana mai vana. Saka munoziva kumusha kwedu isusu kana kuti kumusha kwese munobayiwa neminzwa. Ndaizotenga kabhokisi kangu kezvipeneti kemapini ndoenda nawo ikoko. Ndaingoti pandaiendawo ndaingoenda nawo ini ndichikuti vanhu vanoti mundabayiwa ndowapa. Saka ndakazonga kuti vanozvinida. Saka ndaizoenda ndokanhingi pavanouya kuzotandara ndoti mwana wenyu handina zvakawanda kana tine zvandinowapa, asi mapini iwaya ndowapa. Munoona kuti waizotenda zvipeneti izvozvi mapini aikutumbura munzwa. Waita kofunge ndakatumburwa munzwa ndikadai kuzoenda kwanhingi, mwana tatuma kwanhingi akatiwa handina. Kupa nemwoyo wedu wese, kupa tisinganyunyuti, kupa takasununguka. Ari kuti Mwari ndiedzei munhu. Tadii kumbozviedzawo ini ndinoidawo promise yaMwari.
wadikani iye zvinoda kuenda kuChristmas kuti timirire muna December musi weChristmas chaiwo mari yacho haikwana. Iye zvinezvi kune hama dzedu dziri kutambudzika. Kune hama Christmas munoziva kuti kumushata izoti kana yasvika Christmas kunopiwa mapresent. Isawa kasendi paside mudikani ngatiise kasendi paside kasendi papachipera 3 months idzi tinenge taanato tokuti regai ndipe wari kumusha. Iye zvino vamwe vari kutofona vari kutotanga izvozvo mungogondipawo nenge anza aine handichatombodzidairi foni dzekumusha idzi mudikani ipa Mwari akupe zvauinazvo izvozvo ndi Mwari akakupa. Tiri kutaurirwa isu kuti ndipo chimboniedzai muone ndinovhura mawindo ndoita makomborero enyu ekudururira. Wopiwa zvekudya, wopiwa kugara tichifara, iwo kumunamata kudai ndiye anotipa Mwari. Ngatipe nemwoyo yedu inoda nemwoyo inofara kuti Mwari afare nesu. Zvanzi umwe akadaro ari kuenda kopa zvipo anamatira mari $10 ndiyo iri pamusoro. Saka akusvika mukiwi tinoita rayanika kumusha kuendesa zvipo. Ari mukiwi oona akubudisa $10 ati aiwa aisiro kwakudzorera muomo. Kwakuti nditsvage dhora $10 yabva buru yabva yadonha pasi. Mwari mumashure make akanonga $10 yacho achibva aisa mundiro. Hanzi vanhu vavaka vari mafriends munongoziva kumusha kana uine vana unongoita mudururu muchienda kana mune mafriends. Hanzi agara pasi akati shamwari wangoda kuisa $10 kai mundiro. Zvikanzi aiwa ndandiri kuda kuisa dhora randaisa idzi. Zvikanzi $10 yanga iri pamusoro asi wanga usina kunamatira mari yazvo. Zvikanzi kwauchibata homwe akati hamuna $10 asi wanditora ndipe $10 akati aiwa ndaikanda mundiro nekuti ndizvo wanga wataura naMwari. Promise yaMwari anenge achizviziva. Uyai tipe wadikani. Iye zvinezvika tanzi mari ngatisununguke kuti Mwari tiri kuda mari inoshanda basa raMwari. Hapana chimwe chinhu chatinoita tisina mari. Hungu tinoti isu aiwa ngati tinonamata asi kana usina mari chokwadi kunamata kwacho kakunobhamba. Nekuti ndinenge ndakuvanhu vanoseka ndinenge ndakuti kudiwo ndodii. Kune wamwe wairima kumusha orima oita mavegetable oita zvei otengesa wana mumba vodya vachitonanja neminwe. Ko mavegetable akasara kugadheni hanzi mai vanoda kutengesa. Ipa vana vafare kuti Mwari afare. Paunoendesa mari yacho inokomborerwa naMwari. Uyai tinzwe mwoyo wekupa wadikani. Uyai tinzwe mwoyo wekufara. Itikawe hembe ako uinako ikwako hapana kadiki kekupa. Munoti mumabhaibheri kupa kunokunda kugamuchira. Tinoda kugamuchira asi kupa hatidi. Kune vamwe wakadaro kungafunga takadaro kuda ndiri Gogo Mahlatini ndoda kupiwa kuti ndipe aiwa endi zvinoora zviri mumba. Umupire chi mambo Jesu havasi kuda. Hanzi tinokusha kuna Wakorintho kuna 2 Korintho kwavari kudaro. Hanzi munokukusape uchibvunda ruoko rwacho uchinyima kusunga ruoko. Ipa ruoko rwako ruregeredze. Zvikazi ukanyima ukasaregeredza ruoko rwako unongopiwawo zvemadarangana. Ndafunga zviyo zvatairima kumusha zviyo zvinoitwa zvekukusha. Saka vabereki vedu vaizoti isa ivhu kuti zvinyatsokumira zvakanaka. Ukaisa zvisina ivhu zvinoungana. Saka vaizoisa ivhu. Kana vaisa ivhu wakunyatsokuregerera ruoko rwako wakukusha mbeu. Chiona uone kana mvura yanaya zvinouya wokohwa zvakawanda. Zvino kana ukanyima ruoko rwacho uchakohwa madarangana. Wapo neako apo hazvichakwana. Munda wakaibva unayo fertilizer yakuiswa mazuva ano kudhara taisa magompost. Mwari anokupawo madarangana. Hakunyini anokupawo zvaunhu. Hanzi icho unokusha ndicho unokohwa. Icho unoryara ndicho unokohwa. Haumborimi
haakupi kusina kurima, hatipiwi makomborero tisina kuerenga shoko rake nekumunamata. Mungu anotikomborera, tinongodaro kuti vanokomborerwa vanhu vasinganamati. Asi Mwari anofarawo nesu kana tichiita zvakanaka, tine mwoyo wekupa. Hakusi kupa zvipo zvekupa chete kunamata nekunamatirana kwatiri kuita kunyaradzana nawo, nekupana mashoko ekuti umwe mwatambudzika zveanofona kuti asi Mwari ndatambudzika, aiwa ngatinamate mushamwari, tonamata. Watopa kupa kwakanaka kunoda Mwari, kunofadza Mwari, nekuti paachabvapo kutaura newe anoti chokwadi watopa. Kupa kwakasiyana siyana. Iyo Matida mwanangu ndierengere ningi ndio Ruzika asindabuda. Tikukunzwai. Okay, sorry, mwerengi ngandierengere Psalm 139. Kavanike vabuda. Ndibani. Rekai tsvage tiverengi. Okay. Psalm 139. Mapisarema 139 kubva pavhesi 1 to 9. Okay. Musoro wenyaya uripo unoti Jehovha muzivi nemuoni wazvose. Jehovha, imi makandinzvera nokundiziva. Munoziva kugara kwangu pasi nokusimuka kwangu. Munonzwisisa kufunga kwangu muri kure. Munocherekedza kufamba kwangu nokuvata kwangu pasi. Munoziva nzira dzangu dzose. Nokuti shoko risati ravapo parurimi rwangu. Tarirai imi Jehovha, matoriziva rose. Makandikomberedza shure kwangu nemberi, nokuisa ruoko rwenyu pamusoro pangu. Kuziva kwakadai kunondishamisa kwazvo. Zviri kumusoro handigone kusvikira kwazviri. Ndingaendepiko ndibve pamweya wenyu? Kana ndingatizirepiko ndibve pamberi penyu? Kana ndingakwira kudenga muripo, kana ndikazviwarira munhovo paSheori, tarirai muripowo. Kana ndikabhururuka namapapiro amangwanani, ndikandogara pamigumo yegungwa. Ndikandidzokorere vhesi 9. Kana ndikabhururuka namapapiro amangwanani, ndikandogara pamigumo yegungwa. Iri ishoko rachenzi. Tinotenda Mwari mazvita nekuverenga kwakanaka. Njiva iyi ndaifarira kuti paya patinonzi tinonamatira zvipo zvedu tozochinja. Unoda pamunhu wozochinja kuti ndanyanya kumupa izvi zvakawanda kana kuti zvadiwo chinja. Aiwa, Mwari anenge achizviona. Uye Mwari ane hanya, anoziva isusu. Ine hatitombozivi umwe neumwe wedu, unhu hwedu neupenyu hwedu, asi Mwari anoziva. Akatiziva tisati atomboyo matumbu maona mai wedu kuti tichazozvarwa. Anotiziva Mwari zvese zvatinenge tichifunga zviya. Ukafunga zvinhu, Mwari anokupa, anonge ari kutoziva. Isu tonyepa, tinohwanda vanhu vepano pasi kuti aiwa kana unondiona kana ndikadaiwo handiyani aziva kuti ndambodai. Hapana,
Mwari anenge achikuona iwe wadikani. Mwari anenge achitiona. Zvese tingahwanda tikaita sei tinohwanda kupu kwasi. Uyai tizotya Mwari. Patinenge tafungira kuti todii izvi toita chii, ngatifunge ngatiwe tinoningirika Mwari. Ndakosherwa nenhingi iyoyi pandanga ndiri kutsvaga mharidzo dzangu, mharidza yangu iyoyi ndaiona ndikati munondiongorora Mwari, mukaziva zvese. Hanzi mwoyo yedu iri mukati iyoyi anenge agara arimo akaigaridha. Kana ine matsvina ine chii, Mwari anenge achingoona achikutarisa. Munoona vanhu tichiti kana tikaita zvakaipa zviya, tiri kuuya panapa mbuya matodini ari kuparidza pano, ndoita chinhu chakaipa ndoti handindirega. Jesu atokuona mudikani. Jesu andokuona mudikani. Haasi kuropafadzwa nezvauri kuita. Wadikani, uyai tipe nemwoyo wese. Kana ndati ndoda kupa ngandipe nemwoyo wangu wese. Ukapfungwa yaunenge watofunga yakutanga iyoyo, iye zvinezvika ndiri kuti ngatipe hama dzedu kumamisha, hama dziriko kumusha neshamwari nemanebhazi edu nevamwe vamunoona kuti ari kutambudzika, munomupa. Saka iwe unofunga kuti ndopa, pamwe wamwe unonyora kuti ndopa nhingi nanhingi. Kana anhingirika wanyora wozoti mari yangu haikwanya kwakudzima mamwe. Mwari watonyora kuti uyu wamunyora kuti uchamupa. Mwari haazvidi izvozvo. Uyai tipe nemwoyo yedu yese, tisape tichinyunyuta, tisape tichimoita zvekudedera. Ukanyima unonyimwawo. Ipa umomwedza uyo muone. Promisi yaMwari hainyepi. Ngatimupe timuedze tione. Ukamupa uchaona zvako kuti Mwari anokudururira zvakadini. Mubvuru kwai tinozoshaya kana pekuzviisa. Zvangouya kuti ucheupe kudai wone makoborero, kudai soona makoborero. Kuti mufunge ndakagona fani. Inyasha iMwari. iMwari ari kukuitisa zvisizvo. Hatizviitisi, handizvionesi, asi Mwari ndiye anokupa. Saka vadikani, uyai udanane achaiko. Kupa kwakanaka fani. Chipo ichocho. Rudo. Tinozviita zvese izvi rudo. Saka ndakatidaro hanzi Jesu ndakapikira ishuwa. Ndakapikira kukudai Mwari. Ndinokunamatai, ndokuitirai zvese. Mufananidzo wamakatipa nokuti Jesu waigara pano pasi, waifamba pano pasi. Mufananidzo wamakandipa ndoda kukuteera iwe. Ndoitawo saizvozvo zvamakandiitira. Waipa, wainamatira, pasina mubayiro. Akasina kana pekugara. Isu tinapo pekugara, tinapo pekudya. Honai takakumusha kwakadiwa. Zhinji wedu wakauya nenhamo kumusha uku. Hezvo tiri kubatsira vamwe, muri kubatsira vamwe, hatichasevenzi hedu. Muri kubatsira vamwe kumusha. Nekuti ndiJesu. Ngatizwe mwoyo wekupa. Munopa ndinozviziva, asi ngatiwedzere kupa kwacho. Tinzwe munoona zvenyu zvazvinoita zveshuwa. Ingava misangano yedu iyoyi inoda mari. Zvinoda izvo zvese zvatinoita zvese izvi zvinoda mari. Ngatipe takasununguka wadikani. Tinotanga tanamata. Jesu ndakapikira na 106 mubatsiri. Haungazviiti woga usina kukumbira Mwari kuti akubatsire. Mwari ndiye anotibatsira. Wodaidza Mweya Mutsvene kuti onai pandamira apa. Ndiri kugona here? Tisaite zvakaoma, tisanyime. Ngatipe sezvo baba wedu anotipa zvese. Timuedze muone. Hatichimbondiedzai. Makomborero anodurirwa chokwadi kana ukamuedza. Pane umwe akapa. Munoziva machechi awanda. Hanzi tovari kutaura nenyaya yekupa iwe. Wanoparidza chaizvo zvekupa yekubva. Hanzi ukaparidzirwa nemamwe kana une sutu unosiya bhachi. Kana tiri sumadzimai unenge uchasibisa blouse. Asi warume unenge uine mashezi ungatika. Kana iwe mukadzi unosiya bhachi, shoko rapinda. Rekuti ipa. Saka vanozoda kuita manamba 1
pakupera kwegoropi wamapurezidendi wozvimanikidza. Ipa nemwoyo wako wese zvauinazvo Mwari anozviona. Saka mumwe akazobva apa zvikanzi ipa chegumi chako, chegumi unopa chaunokwanisa, chegumi. Of course tinoti tipe chegumi 10% iya unokwanisa wakasununguka, nekuti ukazopa zvausingakwanisi zvoungoti ndigoonekwa unonyunyuta, Mwari haazvifariri. Hanzi akatambira mwedzi 3, mwedzi wekutanga cheki yese, mwedzi wechipiri cheki yese, mwedzi wechitatu cheki yese, ukarugara muapartment. Mabhiro auya akutadza kubhadhara. Ndiuzei kuti uchamutenda Mwari wacho, hakuchakomborerwi kupa kwacho. Ipai zvamuinazvo, zvishoma izvozvo, nemwoyo wenyu wese nepfungwa dzedu dzese. Tizvipire kupa. Tikakumbira Mwari unotipa. Tinoda kuti tibatsire Mwari unoti tanzwa mwoyo unoda kupa. Tichinamatirana kupa kwakanaka, tichipanana manzwi akanaka. Kana umwe afona achiti ndiri kutambudzika, kana umwe afona achiti mwana wangu inzwa kuda kutsanyira izvozvo, uri kupa Mwari zvakanaka. Vadikani, Mwari atibatsire, Mwari atisimbise, Mwari afambe nesu, atinzwe mwoyo wekuda kupa. Kuwedzera munopa ndinozviziya, asi ndangoti tiyeuchidzane kuti wedu ngatipe, tidururire Mwari akatipa, bona izvatiri kuita, tigere. Kunodaro kutaura kwangu mazwi mashoma akadaro, mazvita henyu madza maimba, mazvita vavereki vemabhaibho, mazvita vamunamati madza, tinokutendai. Jesu Kristu tenzi wedu, ndodzorera nguva kune andipa mwana wangu. Amen.